amainini bhaipa dhoda kupinda ko mukutsvagei kubhava pandidhonza chete chikanzi sandibvunze kudaro handizi mukadzi wako iwe. Makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwamupurwa. Ndichikuchingamidzai pano paSly Media TV muchirongwa chedu Home Away from Home. Ichi chirongwa chatinowana mukana wokupinda mukati memajeri tichitaurawo nevasungwa kuti vatiudzewo kuti mhosva dzavanenge vakapara dzakaparika sei, uyezve kuti upenyu hwavo vari mukati mejeri ukuraramika sei nezvavari kudzidzawo pamhosva dzavanenge vakapara. Saka panguva ino muri Zimbabwe ndawana mukana wokuti nditaurewo nababa vangu panguva ino vachindiudzawo kunditsanangura kuti mhosva yakazovapindidza mujeri yakanga yaparika sei. Ndinokuchingamidzai baba. Makadii zvenyu? Ndiripo makadiwo. Chekutanga ndikadawo kuziva zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Ini ndinoitwa Jackson Kamunga. Kamunga. Alright baba, ko makore enyu ekuberekwa? Ndine 53 years. Zveshwa muri baba vangu. Noti mungori nezera baba wakandibereka. Panguva ino baba ndikadawo kuziva kuti ndeipi mhosva yakaparika kuti muzonge muri mukati mejeri muzuva ranhasi? Mhosva inonzi yakaparika kwandiri haina kuparika nekuti handina kupara mhosva iyo. Asi ndakasungirwa mhosva yerobhari Dombo Shava, nzvimbo inonzi kwaMungati, dunhu rekwaMurapi. Alright, ndanzwa muchiti mhosva yacho haina kuparika asi ndiri kunzi ndakatongerwa robhari. Munogona kutitsanangurira kuti zvakafamba sei? Tsanangura kwenyaya iyi ndinotangira pakuti zvimwe zvacho ndinotadza kuzvitsanangura nekuti ndakatoshamisikawo ndichisvikirwa nemapurisa chekutanga pamba vachita kubata nemhosva yerobhari. Wakarobha musikana anonzi Mona Lisa Murape. Mona Lisa uyu anova munin'ina wemudzimai wangu paukama hwavo. Inini musi uri kunzi wakaparika mhosva iyi ndakanga ndisitoripo panzvimbo iyoyo yakaparika mhosva iyoyo. Ndine hanzvadzi yangu inini inoteedzana neni yakashaya the very same day iro randakazosunga mangwana acho. Same day riri kunzi rakaparika mhosva. Inini ndakauya ndichitorwa nemunin'ina wangu pamashops panonzi paMungati kuDombo Shava. Anditora pamashops akati mukoma mukuziva here zvaitika kumusha kuBhoera. Kumusha ndiko kwandakazvarwa kuBhoera. Dombo Shava ndiko kwana mai vangu. Asi ndakaroora zvakare ikoko kuDombo Shava ndikavakira ikoko. Saka munin'ina wangu achindiudza kuti kumusha kwaita nhamo, ndakatovhunduka ndikati nhamo yaani, zvikanzi Janet Kamunga, sister yangu yandoteedzana nayo. Ndakabatikana panguva iyoyo ndikatoita semunin'ina zvikanzi handi tinoona ana sekuru tichaudza ana sekuru hanzvadzi amai nekudo kwadzinogara. Chibva pamashops because munin'ina wangu akandiona ndiri pamashops. Ndaimbonge ndine kashopo ipapo kekukanyakanya zvidhina nekutengesa zvimadhofumi izvozvizvi zvehardware shop. Nani kahardware shop kangu kanga naninako ipapo ndichitengesa kuDombo Shava because kuri kuvakwa. Saka ndakabva pamashops ini nemunin'ina wangu tichibva taenda kumba kwasekuru wangu. Tingati ndoya kunzi mukuru pane mumba na mai vangu. Taenda kumba kwavo patanotaura zvenhamo. Sekuru wangu aya havatooni. Taenda kumba kwavo patanovaudza zvenhamo. Vakati chiendai munotaura kwana Bambiko, kutaura kwemunin'ina wavo. Tabva ipapo takaenda nekumba kwana adzimai vangu inini chinoudza ana mbuya vangu zvenhamo. Ndanotaura zvenhamo ndichibva ndabva pamba pana mbuya ndakutoenda kumba kwana sekuru wangu. Munin'ina wangu aive neshamwari yake yaaifonerana nayo time iyoyo vachikumbirana mari yekuti tiende kumusha, anga asinawo mari. Bvanzi neshamwari yake ndanonoka kuuya kuzokuona shamwari, tirikubva uku kwatiri kubva uku kuri kunzi Mona Lisa abayiwa nebanga akarobwa. Ndopandakatozvinzwira ipapo nguva iyoyo. Saka ndambozvisa mupfungwa kuti nditi nyaya ichatozodzoka kwandiri. Asi Mona Lisa uyu pangu paine 3 days dzanga ndambonetsana naye inini pamashops pepe. Asi ndakuzonzwa kunzi abayiwa ndakati ameno pamwe zvinhu zvangoitika kwaari. Ndabva ndaenda kwana sekuru wangu andaienda. Ndanosvika kwasekuru wangu hanzvadzi yamai vangu. Patasvika kuya vanhu vakatomira ikoko vakaungana, ndo homestead yana amai vangu. Vanhu vakaungana pamba pasekuru wangu. Ndasvika paipa ndatotaura nyaya yenhamo wanga wainzi. Hanzi amaita basa mauya kumana, saka toita sei?
takungorongawo zvedu tichifonerana nedzimwe hama dzekunana dzavarasekwa kwana mai titoita sei tatofa motikari kunzi tiende kumusha mangwana acho apa takutsvaga mari dzefuel takatoungana mumba ndopandakafonerwa nehanzvadzi yemusikana kanzi Tsano muri kupi because inini ndiri mukwasha kwavari tikati ndiri kumba kwasekuru wangu kanzi maita sei hanzvadzi yangu tikati hanzvadzi yenyu ani kanzi Mona Lisa tikati hapana zvandamuita tikanzi mabaya Mona Lisa nebanga saka imimi tikunosangana kukoti musi wacho uyu ndozvaakanditaurira mani sekuru wangu wazvinzwa because ndandine foni yakadiki kambudzi keke kuti nditaure ndaikaisa paloud wabva wazvinzwa tikati iwe taura nyaya yako iri kunzi chii handiri kunzi ndabaya munhu nebanga asi ndakatogara panapa vanhu ava vakawanda chirega kudzokera ikoko because kudhuze kwainzi kwaitikira mhosva kweko ndokudhuze nekune imba yangu futi wanditi ivo vanhu zvavari panapa chingorara pano vanhu takangoungana zvenhamo handarara pepe mangwana kusini ndichimuka inini ndakamuka nemun'ina wangu aidhirivha makombi aenda kumba kwemurungu wake zvanzi handiti semukoma ndinowana kuti ndingapiwe kombi here kana ndopiwa mari taenda kumba kubasa kwemun'ina wangu tinosvika kuya murungu wake abva aonana naye bvamupa $80 hana kumupa kombi takutobva kuya takuenda kumba tichienda kumba inini pandakanetsana naMona Lisa pepe ndakanosvika ndikanetsana futi nemudzimai wangu 3 days dzekumashure dziya 3 days dzekumashure saka mudzimai wangu angati endiwo kumba kwawo achitoti uyu munhu ari kundakiusa zvinhu zvandisingaiti ari kuti audzwa naMona Lisa because Mona Lisa achatukana neni nobva asati mukadzi wako ihure iwe saka iwe kana uchiti ihure it means iwe unotozviziva noti uri munin'ino wemunhu vandanonetsana neuyu mukadzi vaenda kumba kwawo nekutsama akatanga aenda kuwana Mona Lisa abva anoudzwa kunzi muri kunyepero murume wenyu ndiyanga achitotuka zvisingaiti nezvedu isusu mukadzi wangu auya kwagumbukira inini paaenda kumba kwavo saka pandakazoenda ndichinotaura zvenhamo ndakuenda mangwana acho ndakuti ndakuda kuenda kunhamo mukadzi wangu aitoramba kuenda kunhamo ndopakabva svika polisi bva ndisungira pamba pavo zvikanzi iwo wasungwa nemhosva yekubaya Mona Lisa. Alright, tichitaka kudzoka mashure naMona Lisa mainyanyonetsana nenyaya ye maigara usinetsana here kana kuti musashomanisana nenyaya ye musi uyoyo naMona Lisa ndambobvira ndanetsana naye upenyu hwake asi yanga iri nyaya ye musi uyoyo kuti handizivi ndakatozongonzwa zvinzi Mona Lisa ane munhu waanga achitsvaga saka ndakamusvikira akamira pamusuwo pebhawa ndikati mabhawa anenge aine madhoo aya ndakatosvika ndikati amainini bvai padhoo da kupinda ko muri kutsvagei kubhawa handidhonza sheti zvikanzi sandibvunze kudaro handizi mukadzi wako iwo handidhonza ndane sheti nezipi panapa vaidhonza sweta kwachuka zipi vanhu vavabata akutotukaina vandazomutukawo anga akadhakwa here Mona Lisa anga asina kwaimi mama akadhakwa ini ndandisina kudhakwa because nai ndatobva pakashopu wangu ndichinopinda pabhawa ndokunetsana kwamakaita patanetsana mangwana acho Mona Lisa anofunga akazoronga nevanhu veukama hwake ivavo because ndichazozvinzwa ndaamunomujeri kunzi pane vakomana vaakaronga navo kuti vagadzire robhari iyoyo kunzi kwaitika robhari inova yakazondisungisa kusvika pano pandiri nanasi saka kunetsana kwenyu naMona Lisa uchizosvika kune mudzimai wenyu ndokwamuri kuti zvinogona kuti ndokuronga kwaakazonoita nevakomana vaivai Mona Lisa chinondipa kuti ndidaro inini mudzimai wangu achazodzoka back to essence manje aona kuti ko munhu akutoenda kunosungiswa uyo achinzi aita robhari murume uyu ndomuziva haaite zvinhu izvozvo mukadzi ndo vakadzoka back to normal wavo vachitanga manje kuchinetsana vega iwo pachezvavo saka Mona Lisa ainzi abayiwa pai ende atorerwa chii ini pamapepa emhosva ndakaona achinzi anzi akabirwa 580 US ndokubva abayiwa bai nebanga racho parwoko handitozivi paakabayiwa because handina kuti ndiwane nguva yekuti tione paakabayiwa kana kuti ndizive kuti chokwadi here kana kuti hachisi chokwadi because inini that was my first arrest wokusungwa ipapo hapana chandaiziva kana zvekunotongwa kuti ndizosvika ndisvike panapa hapana chandaiziva nezvekukoti ndangosvika ndichingozi ndimacustody kana mapepa emhosva aya ndanga ndisina kana kutombobvunza kana ndiazive kuti anenge akamira sei tiri papo baba makati muri kutaura kuti ndakangoenda kukoti handina chandaiziva handina chandakamboratidzwa maiva nemumiririri here ndanga ndisina mumiririri
makaonawo kana mukana wekutaura mukati medzikoti kuti zvakaitika sezvamanditsanangurira izvi? Ndakataura but hazvina kushanda. Kana kuti ndiendewe neni nemapurisa vakaparikira mhosva handipazivi. Hamuna kuita ma-indications? Handina kana kusvikana nazi. Alright baba, ndichada kuziva ipapo kuti mudzimai wenyu imimi matakazodzoka kuma-senses ake, adzoka kuma-senses ake, iyewo here haana kupa here umbowo kana mukati mekoti momo vedare? Akatosimuka akapa umbowo hwese hwekuti hapana zvingange zvakaitika pamurume uyu nemusikana uyu because aitoziva zvanga zvaitika zvekutukana zvizvo. Ndozvandinoziva zvekuti ndingazoti murume uyu aenda kunobaya uyu nebanga aite izvozvo. Ndozvakataurwa vanaTsanwa vanga vambokufonerai vaitaura kuti chii mukati medare? Mukoti umwe Tsanwa wacho pakauya umwe wemukomana wacho ainzi anga aripo achazosungwa umwe wacho mukomana uyu achipomerwa futi mhosva yangu iyoyi yandakagarira munhu. Akasungwa ivantu asati asungwa? Akasungwa akaregerwa achinzi pozi angaonekwa yanzi nemuloja wake here akazara ropa mubhutsu chichi. Saka pabhutsu paipai akangoti inini ndakaenda ropa nekuti ndaenda kunonunura sisi vangu pawanga wabayiwa nebanga. Saka ina papa handina kusunga. Saka baba muri kutaura kuti mimi kubva musi wamanetsana naMona Lisa kusvika muchizopiwa mutongo hamuna pamakamuona ende nyange nevanga racho hamuna kutomvera mariona? Vanga handina kuriona. Ndakatopinda naye mukoti Mona Lisa, asi Mona Lisa uyu achazoshaya. Zvinova zvinhu zvakandirwadza kuti ndaida kutozomubvunza kupanopera jeri kuti naye hama inini ndakakutadzira ichi kuti musvike pakunditi ndipinde mujeri. Akafa Mona Lisa? Akashaya 2019. Mushure mekunge matotongerwa mutongo imimi? Ndakatongwa 2013 panamboita bail pending appeal. Ndaita bail pending appeal ndobva ndabuda 2014. 2014 ndobva ndagara kunze kusvika ndazosungwa futi 2021. Because nini upenyu hwangu ndandagara ndiri cross border. Ndaita zvekuenda kuSouth Africa ndichiva nezvinhu ndichitengesa ndichingodii, ndo zvanga zviri zvangu izvozvo. Kuti ndingapare mhosva kusvika pakukwadza munhu. Saka imimi mazopiwa mutongo makapiwa makore akawanda sei? Ndakatongwa 12 years. Ndatongwa 12 years vandazodzikisirwa 3 years. Pa 3 years dziya vandadzika kuenda ndakazobvisirwa kujeri kumaximum. Ndasara ndine 6 years. 6 years ndo dzandiri kupika. Saka mapika dzingani panguva ino? So far ndapika zvekuma 4 point. 4 point. Saka masarwa nengani? Ndakazoitawo hangu rakiwo rakatika muupenyu zvokuti pakabuda vanhu paipai nemaamnesty takazodzikisirwa mutongo. Makadzikisirwa mutongo panguva yeamnesty ya? Alright baba, pane pamataura muchiti nini upenyu hwangu ndaingovawo cross border, kureva kuti nguva yekuti ndibire munhu ndanga ndisina, munenge makavharirwa kakubhodha muchida kucrossa. Ndingada kuziva kuti upenyu hwenyu imimi muchikura wanga hwakaita sei? Ndofunga baba namai vanga vari vanhu vaikuriritaiwo sei muchidimbu upenyu hwenyu? Baba namai vangu inini vanga vari vanhu ndakakura mumba yevanhu vanga vasingaite zvinhu zvakafanana neizvozvi zvazvosvitsa panapa zvokuti mukati meupenyu hwangu takazvarwa tiri 10 ndini chete mwana akwanisa kupinda mujeri pa10 uyu. Nangu vamwe vakazofa zvavo. Ndakakura ndichiritirwa namai nababa. Ndatokurawo upenyu hwekuti ndanga ndisingaite zvese zvekuona panoparwa musha. Hamuna kumbobvira mambo munzimaba kana kuchikoro kana kuita sei? Nanhasi panotondityisa. Saka nemudzimai azosvika pakuroora nemudzimai wenyu makaita vana vangani? Takaita vana 4. Wokutanga ndewechifu akashaya, ndasara ne3. Muchigara nemudzimai wenyu nana Mona Lisa uyo akazoshayika, mamuri sei nehama kwamakaroora ikoko? Paimbotaka kunetsana here kana kuti? Ndakatoshamisikawo naizvozvo because vanhu ivavo vese vazhinji vacho including kana baba vake chaivo Mona Lisa vaiti vakandiona inini ndaigara kuchitungisa ndikauya kudomboshawa vaitomhanya mudhuze mangu, mwana wangu mukwasha wauya chichichi toda chakati nechakati ndichivaitirira zvese. But at last ndazopedzera ndaiswa mujeri. Zvinhu zvakatondishamisa. Asi vamwe vacho nanhasi veukama aiwa vamwe vacho vanotouya vachindiona kuno. Anouya achikuonai? Kwa mudzimai anouya?
anouya. Mudzimai wangu chakaitika ndechekuti inini ndichazotanga kugara since ndai ndiri cross border. Kubva pandakasungwa paya ndakati munomu macho manenge mandinetsa. Chibva ndatanga kuchisenzera ndiri muCape Town because ndinoita zvekuvaka maswimming pool. Saka ndanga ndatooneka kambani kangu muSouth Africa ndakuita zvinhu zvangu. Pandazouya kuno ku2021 ndichisvika ndichisunga. Ndakambouya hangu because ndina amai vemudzimai wangu vakatouya kuSouth Africa vakashayira ikoko, ndikauya kuno ku2018 ndabva 2014 ndikauya ndikaviga mbuya wangu ndikafirwa naamai vangu, ndikauya futi 2019 yakazoshaya munhu andisi yacho yakazoshaya ndabva hangu ndikauya ndikaviga amai vangu ndikadzokera muSouth Africa. Ndikazouya 2021 ndichiuya kuzovaka imba yangu imwe kuDombo Shawa, ndopandava ndasvika ndichisungwa ikoko. Makazosungirwa kumusha ikoko? Mama wenyu kuzopesa imba yenyu? Alright baba, ko Mona Lisa akazoshayika nei? Chii chakakonzera kuti ashayike? Mona Lisa handizive urwere hwake kuti hwanga hwakamira sei. Ndakazongonzwa kunzi akashaya 2019. Atanga kutozviona pari paFacebook ndiri kuCape Town kuti Mona Lisa ashayika. Hapana akambotaura here kuti chivanga chiya chebanga pane akachionawo? Izvo zvokuti ndizonyatsozotsvagisisa. Hamuna kuzotsvagisisa kana mudzimai wenyu anombotaura kuti munhu wangu ane nechivanga? Anga ari mupenyu ndaitozoda kutoona haya mainini chipo chandakatadzirana chii ndinosvike pakundiendesa kujeri nguva yakareba kudai. Alright baba, nyaya yacho zveshuwa inorwadza nekuti muri kutaura kuti inini handa kuziva kuti Mona Lisa kunetsana kwedu kuchazosvika pakundiisa mukati mejeri, ende mataura mukati ndini mwana wekutanga apinda mujeri. Pane zvazvinoitawo kumunhu kuzongonzi wakapinda mujeri, asi ndichida kunzwisisa kuti mazenge mapinda henyu mujeri, magamuchira kuti aiwa ndapinda mujeri. Munomu ndichaona kuti mune mapurogiramu ari kuitwawo nekuti jeri haribva rati aiwa takukurasa kana kuti usisina basa, rinenge richida kukuvandudza kuti nyange paunobuda uzovawo munhu mukati mesociety. Saka imimi ndapiwo pamapurogiramu anopiwawo nejeri amakati ndoda kuita purogiramu iyi kuti zvindibatsirewo? Inini ndinotenda hangu tingangoti ZPCS yakuitira zvakanaka kuvasungwa, kuti kana une zvaunozivawo kana une zvausingazivi uchida kudzidzawo yakupa mukana kuvasungwa kuti nodzidza basa paunobuda mujeri unowana chinokuraramisa. Saka inini ndai ndinewo zvimwe zvandaiziva hangu kare, naizvozvo zvekunama zvamuri kuona zvemunomu ndaizviziva asi ndanga ndakazviregera. Asi pandakauya munomu ndakangoona kuti ndichingopesuwa zvindaimboita zviyazvi ndiite zvinhu izvo zviyazvi zvokuti mukaona kana izvozvi manhenge zvimwe zvinhu zvandaigadzira kutara ndiri kunana South Africa mahwindi waya zvese ndinotogadzirawo. Ndiri kuona kacheya ndakagarai kuti ndimakaigadzira here? Ndatobva kuipedzisa nhasi kuseni. Wabva kuipedzisa nhasi? Neimwe yacho dzimwe yandirikugadzira ikoko. Saka hatichingogadzira chidzidziswa zvakawanda muno zvokuti pfungwa dzedu dzinozorerukawo. Haucharambe uchinyanyofundisisa? Hauzorambe uchifunga. Ndakatopinda mujeri munomu ndisina kana zvimwe zvirwere zvakafanana naBP. Ndakatangira munomu nenyaya yekufungisisa kuti zvino jeri iri ndicharipedzerwa nani, ndenge ndiri mupenyu here, because ndakapinda nguva yeCovid iyai. Zvakandirwadza nguva irefu iyoyo, asi pari zvino izvi munhu akatozosunungukawo, tinenge tichiparidzirana tirimo mumajeri imomo tichibata mabasa akaita ngewaya naiwo mashefu edu atinenge tinawo panapa tinongoraramawo sevanhu vari panze kana tiri kuno tinobatsirwa mune zvakawanda. Alright baba, toti tawana mukana kana kuti mawana mukana wekuti hamuzi mujeri kana nawo tobvoti zvimurimo mujeri zvenyu, wamukadawo kutaura kune vari kunze kuburikidza nenhau kana kuti mhosva yakazoitika kuti mupinde mukati mejeri, zvamungadawo kungotaurawo pamusoro penyaya yakazokupinzaiwo mujeri? Zvekutaura zvinondidinetsei nekuti munoona inini mapindiro andakaita mujeri ndikatotaura kuti veukama ukaona hama yako chinge yasangana nezvinhu zvakafanana nezvo pamwe pacho tinenge tisina mari dzekutsvagawo kana magweta dzinogona kukumiririra. Zvazve unogona kuenda mukoto uchifunga kuti nyaya iyi haina kwainosvika nekuti haina kuitika, asi inotorwa neimwe nzira naiwo watongoida wotopuruvhawo kunzi wakapara mhosva usina kupara mhosva. Vakawanda vari mumajeri vasina kutopara mhosva, vakawanda.
saka panze apa tinongotaurawo kuti vanenge vari panze musati mukaona vanhu vakasungwa moti ndezvavo izvo, nekuti mangwana chinowirawo kwavo usina chawaita usina chawapara unogona kuya kuchena wotopika sekupika kwandiri kuita nizvezvi hongu takaitirwawo nyasha dzitakaitirwa asi ndakatopika nguva refu ndiri muno kuchena zvandaikwanisa kunge ndichitira mhuri yangu panze ndakatokundikana. Naizvozvi mhuri yangu inotonge yakangosuriwarawo kuti baba vari kuchena. Zvinova zvinhu zvinogona kutadzisa vana kana kuti vachienda nzvimbo dzakafanana nechikoro anenge achingonzi baba vake vari kuchena, baba vake vari kuchena, asi vanhu vanenge vasingazivi kuti kupara kwazvo. Hauna kupara musha. Kumhuri yamakaroorera panguva ino zvamungadawo kutaura ndezvekuti chii? Ndinongotendawo kune imwe saidi remhuri yavo iyoyo imwe yari chindionawo zvinanasipo chikafu zvavanondibatsirawo nazvo ndiri mujeri muno zvinopa kuti ndisanyanyofunga zvakanyanyawo nekuuya vachinditaudzawo dzimwe nyaya dzinoita kuti ndireruke ndo zvandingatende. Kumudzimai venyu vana? Mudzimai nevana ndinovatenda zvikuru senge mudzimai wangu ndinomutenda akamira neni ndinotenda zvikuru sei because anga ari umwe nenyaya iyi pamwe ndingaita katopesana nenguva iyoyi because iye kuti azive chokwadi kana asazive chokwadi zvinhu zvinopa kunetsa, asi akasvika nekumira neni nekuti aiziva kugara kwangu nekukura kwangu kuti uyu munhu aite izvozvo vaamirawo neni svika pari zvino tinenge tichingoti pandee ndiri muno iye anotondibatsira kunyanya sezvandinopfeka zvatinodya anondibatsira. Kune vamwe vanenge vachionawo chirongwa chedu vanogona kuda kuziva kuti panewo zvamungadewo kubatsirwa nazvo kune vanoona panguva ino zvokushandisa muri mukati muno? Zvakawanda chaizvo because unongoonawo nemamiriro akaita nyika yedu zvisina kumira zvakanaka. Hatingashore zvatino chikafu hatizoti tashaya stereki asi zvinhu hazvina kumirawo zvakanaka mumajeri zvinanasipo kana naidzo mbatya dzekupfeka dzevanhu asi kana kuri kuno manje workshop patinenge tiri kuno zvinokumbirawo kuti vabatsire because zvinhu zvichabatsira vana vakawanda. Vamwe vakapinda munomu vachidhakwa kana nemutoriro vakudzidza mabasa evaya. Saka mishini yedu imwe yacho inenge yakafa, imwe yacho inenge isingashandi, kana zvimagugos zvatinopfeka unogona kutoona umwe akazvimba maziso achishingirira kuita basa because munenge musina zvokushandisa. But inongoti vanenge vachikwanisa vachitiwedzerawo mishini yacho yekunama izvo maprotective clothing zvemuno munzvimbo ineyi vafanana nedzo murikuona zvimabhuti nezvekusiyirana-siyirana da jeri anongosiyawo mwoyo woita takeover wopfeka akutoenda chingoenda takadaro. Saka ndambonzwa muchitaura kuti inini ndakapinda ndisina BP, health yenyu yakamira sei panguva ino? Izvi ndamurwere weBP munomu neshuga. Neshuga? Zvakaitikira ndamuno pamwe ndinongoti pamwe kufunga kunyanya vakanamubvira ndizosangana neizvozvo asi zvimwe zvese hazvo ndizvinani. Tinokutendai baba nenguva yamatipa. Isusu tinongokushuvirai kuti mupedzewo mutongo wenyu mune zvakanaka kuti kana mabudowo panze apo nyange zvamuri kuitawo ndaona muna mai vangu ini ndinonzi mupurwa saka ndakuti muzondigadzirawo mupurwa ndizowanawo uri pano pandichadzoka. Tinokutenda nenguva yatandinayo. Muri Zimbabwe tangozvinzwirawo nhau yababa vari pano vati ini ndakanetsana namai nini asi handina kuziva kuti zvichandisvitsa mukati mejeri. Vakati kumukadzi wangu ndinokutenda nekuti wamira neni ari mumwe anosiya kuti ndinogarirei murume hapasisina. Vakati kuhama dzemu kwandakaroora ikoko kune vanouya chindionawo. Ndinongokutendai muri Zimbabwe. Tanzwa nyaya yacho inosiririsa asi vati nini ndakupika hangu ndomirira kusvika ndabuda. Panguva ino ndichakusiyaiwo ndini wenyu Pelagia Mupurwa.